Toda kumukwazai mose mukati mezuva ranhasi. I want to greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Mukati mezuva ramangwanani ano toda kutenda Mwari vatikumbanisa zvakare apo tinopfuurira mberi tichidzidza zvimwe zvaJesu. Tinotenda kuti Mwari vachatitungamirira zvikuru sei kuti tinzwisise chidzidzo chedu chezuva ranhasi. Mukati mezuva ranhasi musoro wechidzidzo chedu unotiwo challenges to the rhythm of life. Zvinonetsa kana kuti zvinoshungurudza zvinosangwanikwana nazvo munhoroondo yeupenyu. Muchaona kuti kazhinji ndichisangana navanhu vachiti paya kana totanga kushumira, yanga ri superintendent kati ungari ani unenge uchitungamira, master of ceremony, whatever zvamunozvidana muchiita kuchechi kwenyu, akasumuka so vachikwazisa sangano mangwanani, zvinonzi God is good. Vanhu voti all the time, all the time God is good. Ndozvo zvimwe zvatoda kumboona mumarhythms of life. Uchaona mukati meupenyu tinosangana nemacrisis, madisappointments, tears and sorrow. Saka mubvunzo wangu ndokuti in the midst of those crises, madisappointments, tears and sorrow, kutenda kwako kunogona kuramba here kuchiti God is good all the time. Tikaenda kurugwaro rwamapisarema chapter 6. Mapisarema chapter 6 unotaura mashoko andinofunga kuti timbonanzerera apo tinopinda zvedu zvizere mukati menhaurirano yedu yezuva ranhasi. Mukaenda kuna mapisarema chapter 6 inoti inongori mavhesi 10 chete. Mapisarema chapter 6 inoti, O Lord, rebuke me not in thy anger, neither chasten me in thy hot displeasure. Have mercy upon me, O Lord, for I am weak, O Lord. Heal me, for my bones are vexed. My soul is also so vexed, but thou, O Lord, how long? Return, O Lord, deliver my soul, O save me for thy mercy's sake. For in death there is no remembrance of thee. In the grave who shall give thee thanks? I am weary with my groaning. All the night make I my bed to swim. I water my couch with my tears. My eye is consumed because of grief. It waxeth old because of all my enemies. Depart from me, all you workers of iniquity, for the Lord has heard the voice of my weeping. The Lord has heard my supplication. The Lord will receive my prayer. Let all my enemies be ashamed and so vexed. Let them return and be ashamed suddenly. Mapisarema chapter 6 inobata ndingati kumwe kuchema kwatinombopinda makuri nekuda kwezvinogozha zvirinopasi kana zvatinosangana nazvo mukati meupenyu hwatinorarama. So in other words, upenyu hwakafanana nerhythm, nema-ups ayo and ma-downs ayo, zvinofadza nezvinosuwisa, yatinoti the rhythm. Vanoita music vanogona kutsanangura zviri nani kuti chinombonzi rhythm chii. But the rhythm yandiri kutsanangura nezvayo ndeyekuti mukati meupenyu hwemunhu muchaona kuti hunosangana the good days and a few bad ones. Times when we are emotionally up and times when we are down. There are sunny days and other days when into our lives a little rain must fall. So I'm trying to put there is this ebb and flow mukati meupenyu hwemunhu. Hazvingorambi zviri ziendana kuenda mvura yeguvi. Hazvisi chechetere mvura yeguvi. But pane those elements dzatinoona dzichialternate between the strong and the weak elements. That becomes the rhythm yandotara nezvayo. Saka mtoona kuti kunyange mukati meupenyu hwemunhu, upenyu hwatinotorarama, hune those things in life zvatinosangana nazvo. Sometimes we've got bright and cheerful experiences.
Sometimes we've got occasional disappointments. Pane kugwara, pane kufara, pane ndufu, pane kuchata. Those are the rhythms of life. So muchaona kuti there are times when we are disappointed, there are times when we are in happier times. Saka, that's the rhythms. Because those are the rhythms of life. Sometimes we get a terrific jolt. Sometimes a shattering circumstance which rocks the very foundation of our lives. It shocks us into recognizing our own frailty and finiteness. Saka ndo patoda kudzidza kuti when the rock, when the boat has been rocked, has been shaken, do you still continue to say God is good? Unozwa kana chorus yacho kai waichitwa kuti God is good all the time. Nobva wafunga kuti zveshuwa panapa pabva paita vanhu maangelo chako ngirozi chaidzo dzotoenda kudenga. But we want to examine that statement and also apply it in our lives. Takatarisana ne the rhythms of life. Muchaona kuti there are low points in the rhythms of life. Saka mchaona kuti kana tikatarisa panguva yatinosvika at those low points in the rhythms of life, how many people still maintain that God is good all the time? I want to put it to you that not everyone affirms. Haasi munhu wose anoti God is good all the time. Noti dziripo dzimwe nguva dzokuti vanhu vanofunga kuti Mwari wandikanganwa kana kuti God must be dead. Dziriko nguva dzatoti katasvika panguva yokuedzwa, toga tinogona kubudisa mashoko ekuti life is not fair. Kana kuti tinoti tasvika patinoona kugozhegwa kuri pakati pavanakomana vomunhu, tofunga toga mupfungwa dzedu kuti asi munhu uyu anogona kunge akatadza zvakadiko Mwari kumurega achisvika pa this extent. Mibvunzo yatinowanzokubvunza, how can a merciful or a loving God allow such a terrible thing to occur to you, to occur to me? Aripo ma incidents akuti ukafunga iwewe, you give a pause. It causes you to wonder as we consider them. Zvinhu zvinoda kusvika pakuti toda kumbobvunza kuti zvafamba sei. Those are the challenges to the rhythm of life. But God is good all the time. Muchaona kuti izvoni ndoda kuti timboongorora the crisis in the life of Job as we examine this question yezvimwe zvinoitika muma-rhythms of life. Where you are tempted to question, where you are tempted to ask of the Lord, nei zvadai, why me, why him, why them? Sei zvichiitika kuvanakomana vamunhu. Especially kana tasvika panyaya dzekutenda, pane zvimwe zvatinozama kuda kuti tibvunze Mwari tichishayiwa mhinduro in the rhythms of life. Saka ndakati ndichiongorora zvikandidzora panyaya yaJob. I don't know the rhythms, kuti in the rhythm of your own life, uri pa point ipi as I speak to you right now. What has gone through your life in the past week yatiri kubuda mairi? Zvii zvakawira pauri, zvii zvakasanganika newe, zvinoita kuti uchitarisa the rhythms of life, you may be tempted to want to question the Lord. But ndakati ndichiongorora events in the past week, events in various people's lives, iwe included, ini included, I am tempted today to go back to the life of Job and consider the crisis in the life of Job. Muchaona kuti hatihwisisi upenyu from the end. Hatihwisisi upenyu the end from the beginning. We are not sure why we really have these challenges in our lives. But the character of Job comes to mind. Go with me into the book of Job. Ukaona nguva verengai bhuku raJob kubva kuna Job chapter 1 kusvika mundopedza. But muchaona kuti Job kubva pana Job chapter 1 verse 8 muchienda mberi, we are told he was a man of good character.
the resume kuti CV yaJob haipiwi neshamwari dzake. CV yaJob haipiwi naiye Job pachake kana kuti nemukadzi wake. But the resume yaJob inopiwa naiye Mwari pachake. Saka Mwari achitaura anopa a splendid character reference for Job. Mukaenda verse 8, zvinonzi, and the Lord said unto Satan, hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil. Ndimwari arikupa a character resume, arikupa CV ya Job. So the CV ya Job yatinoverenga mukati meBhaibheri haina kupiwa one of his friends, haina kupiwa one of his children, haina kupiwa his spouse. No, the character reference of Job was given by the Lord himself. And he is giving this CV or this curriculum vitae, he is explaining it to the devil himself. Have you considered my servant Job, that there is none like him in the earth? Hakuna wakafanana na Job. Ndovona Mwari ari kupa CV ya Job achitsanangura. Obudisa pachena kuti hakuna umwe munhu wakafanana naye. A perfect and an upright man, a good guy. We learn of his position ya Job. We learn of his possessions. He had many sheep, donkeys, camels. Zvinoreva kuti kana angari mazuva ano, he was supposed to be one of the owners of big freight companies. Because mangamera, madonkey, makwai, all those things. Maybe kanari mazuva ano angada ne company knows Job and Sons Private Limited. He had everything, this guy. But when kunyanganga nezvinhu zvakawanda zvakadaro, he also had a splendid character. A character inonyogwa CV naMwari. My brothers and sisters, the story of Job challenges me like nobody's business. Kuti CV yake inopiwa naMwari pachake. God writes the CV for Job. And then it takes time to explain the CV ya Job achitsanangura kuna Satan. Wamboona here munhu akafanana na Job, a perfect and an upright man. It is God who is giving the CV ya Job achitsanangura kunaka kwa Job. Saka natotaura pamusoro pevanhu vanga vakarurama vakanaka, hatisina doubt nokuti kana Mwari pachake ari kutsanangura akutsanangura CV ya Job, we have no reason to doubt. Saka tiona kuti then everything suddenly changes. If you read from the book of Job, a servant quickly rushes to Job. Over ataura pamusoro raid yakaitiwa and the loss of 500 oxen, 500 she donkeys, and the servants vakanga vakarinda pfuma iyi vose vapara. Job asati anyatso kudigesta zvarehwa nemuranda wake, kunopinda zvakare another servant. Oti fire came down from God. Apa servant iri kuitawo theology yayo zvayo. Zvikanzi kune moto wabva kumusoro kudenga kuna Mwari. Ndobva wauya ukapisa 7,000 makwai. Navaranda vose vanga vane makwai. Ini ndoga ndindapukunyuka kokuudzai. Asati apedza panosvika zvakare mumuranda wechitatu. Oti vakaradhiya vauya vakaba 3,000 camels. Job achiudzwa nyaya iyi, anofanira kunge ari murume wakasimba, haana kukolapsa, haana kufenda. But zvinonzi achakagara kudaro achitsanangurirwa this report from the third servant wasvika kwabiwa 3,000 camels, achiri kufunga kuti chii chotevera next. A fourth messenger arrived. Zvikanzi izvoni your 7 sons and 3 daughters vatofa mubuilding yavanga vari. Kwangoita mafungo mhepo nedutu guru rangoita, and the building collapsed. All your 7 sons and 3 daughters are perished. Report iri kusvika
kuna Job. Job chapter 1 verse 20. Bible rinotiro Job akabva asimuka where he was seated. He received these 4 reports while in a sitting position. But the Bible then goes on to say pana Job 1 verse 20 kuti Job wakasumuka akabvarura nguo yake, and he shaved his head, an expression of sorrow, and he fell to the ground and worshipped. That was the first thing that Job did. Kuti wadambura nguo yake wakasheva, zvinonzi pa verse 20 wakafugama akanamata. Verse 21, the Bible says, naked came I out of my mother's womb, naked shall I return thither, and the Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. In other words, my brothers and sisters, in spite of all the things that the 4 servants came and mentioned to Job, zvakaitika in one day muupenyu hwemurume ataugwa CV yake naMwari. Tiri kusangana Job achitaura the statement andabvunza pakutanga kuti God is good all the time. Iwe waingazviita here, ini ndaingazviita here, after receiving all those reports from the 4 servants, kuti mangamera usapera, all the wealth that Job had perished, including his 7 sons and 3 daughters, they had all perished. Zvinonzi ndo paanosumuka obvarura nguo yake osheva, apedza kusheva, zvinonzi and he worshipped, wakanamata, akati ndakauya ndisine chinhu mudumbu ramai vangu, ndichadzokera ndisina chinhu. Mwari wapa, Mwari watora, zita raMwari ngarirumbidzwe. Saka ndinoona Job nini achitaura statement yokuti God is good all the time after losing everything. This was a rhythm of life muupenyu hwaJob. Saka anopinda pa physical, mental and spiritual agony. Saka ndinoona kuti nyaya iyi pairi kuita unfold, the devil was still in control of Job's conditions and circumstances. Ndo panomurova namaronda all over his body. Saka Job haachagoni kurara pasi, Job haachagoni kugara pasi or to do anything. Ipapo mukadzi wake, his helpmate, anouya kwaari oti, man, I'm sorry for you. Do you still hold on to your integrity? Because why don't you curse God and die? There is nothing else to live for. Go ahead, curse him and die. Mukanda pana Job chapter 2 verse 9. Those not abane mukadzi wa Job. Panguva yokurasikirwa kwake kose, mukadzi wake waifanira kumunyaradza, waifanira kukwenda peri naye, ndiye anoti tuka Mwari wako ufe. What else? Uchada kuraramira chii? Zvikanzi Job haana kuteerera advice yemukadzi wake. Akaramba akabata mukanda pana Job chapter 2 verse 10. Apedza izvozvo kunouya shamwari dzake 3, Elifazi, Biridhadhi naZofa. Ndikuita ndichigurira nyaya yacho notoda kutokabva bhuku rose raJob ipapo. Saka kunosvika shamwari dzake 3, Elifazi, Biridhadhi naZofa. Ndobva vasvikawo netheological reasoning yavo nemadifferent points of view avo. Zvikanzi iwe Job, nishamwari dzake dzotaura manje, you are a terrible guy. You have to be guilty of something. I don't know what sin it is that you have done against God. Asi Mwari unoziva. Straighten up your life. Those vanosvika vachitaura kuna Job. Saka they continue judging Job. Still he holds on. Mukaenda neni kuna Job chapter 39 verse 15. Ndo panotaurwa the great statement na Job. Panoti, though he slay me, yet I will trust in him. Saka mtaona kuti mimi in the later chapters za Job anotanga kuvunza mibvunzo. Saka mtaona mibvunzo yaanobvunza kuna Mwari. Zvinoratidza kuti macircumstances ake achiramba achioma kudaro, pane pamupaka mbosvikawo oda kuita wonder about God. How could all these things happen? Ndo panoda kuvunza mibvunzo yaanoda kuvunza kuna Mwari. Kusvika Mwari azoti aiwa haisi nyaya, iwo ndichakuvhunzawo mubvunzo wozondipindura.
Saka mtaona kuti izvoni in chapter 38 tichienda mberi yebhuku raJob, God reveals to Job that he has been in control all the time. In other words, God is telling Job that I am omnipotent. I have been watching you. I have known of your circumstances. Job anoresponda kuna Mwari otio, yes, despite all of this, I'm still your child. I will still be faithful. Mukanda pa bhuku ra Job iro rinopera na chapter 42, when the Lord restores unto Job twice as much as he had before. 3 more daughters, 7 more sons, 1,000 sheep, 1,000 donkey, 6,000 camels, and on and on and on. And Job's end was even greater than his beginning. I've summarized the book of Job. Ratopera bhuku rose ra Job remafambiro akaita nyaya yacho. What are the lessons from the book of Job, or from the life of Job? Ndo pandoda kubata ipapo topinda zvedu mukunamata. Chimwe chezvinhu chandinoona munyaya yaJob ndechekuti evil happens. Zvakaipa zvinoitika, zvakaipa zvinowira vanakomana vomunhu. Mutaona panapa kuti izvoni chidzidzo chandiri kuona mukati muupenyu hwaJob ndechekuti evil happens, not because there's a human contributing cause to that evil. Tragedies occur which are completely beyond our control. Mukaenda neni mimi kuvadzidzi vaJesu, vakanga vari vanhu vaitsvaka reasons for everything. Saka rimwe one day vanoenda kuna Jesu vanomubvunza about a certain blind man kuna John chapter 9. John's master, tell us something. Why is this man blind? Was he born blind? Was it because he sinned? Or was it because his parents sinned? Jesus unopindura oti neither. It wasn't because of his sin or his parents. Haisi nyaya kuti wakatadza kuti vabereki vake vakatadza, but that the works of God may be made manifest. Ndo zvinotagwa naJesu, but vadzidzi vake vaive nehavo kuti netsika yekufunga kuti chose chaitika pane zvinhu zvakoromogwa nenyakuwirwa nazvo. Jesu akati hazvirevi izvozvo. Kune zvimwe zvinoitwa kuti simba raMwari, ukuru hwaMwari huonekwe. Saka evil sometimes happens just for the power of God to be seen. Simba raMwari riratidzwe mune izvozvo zvaitika zvacho. Saka vamwe vanhu vanogona kuigwa nekorona. Vawigwa nekorona, haana kana paanohwa panoti nyee kusvika apore kuti pore, asina kana kumbogwadzwa kana chii. Nemhaka yei? Because God wants to demonstrate that even when evil happens, he still remains omnipotent to demonstrate his power in the life of his children. Saka suffering reveals God's power and love. While God is not responsible for suffering, suffering can show both the power and the love of God. Whatever the cause of the suffering, God can use that event to remind us of his love and to show us that his power is greater than evil and pain. God is always able to overcome evil and its consequences. That is something we need to remember. Chimwe chidzidzo chatinowana panyaya yaJob ndekuti we should care more for and judge less those who are suffering. There is need for more caring and less judgmental behavior when we see others suffering. Kana tikaona vanhu vari mukati mekutambudzika, don't get into the trap of saying that person must be very bad, very evil to have that kind of suffering. Passing judgment on human beings is the province of the deity. It is not our responsibility. Saka chimwe chatinobata zvakare ndechekuti we should cope with grief through service to others. Reaching out to save others can help us in our time of grief. Caring for others who are grieving and praying for them will help us to deal with our own pain and our own losses. Kana wasangana na vanhu vari mukugwadziwa, vanhu vari mukutambura, vari mukugwara, the moment you care for them, zvinokubetsera mangwana when you get into your own pain and sorrow. Zvinokupa coping mechanisms
So sometimes we get into trouble, we get into challenges, so that tomorrow when some people get into the very challenges, we can be able to comfort them from a point of experience. Saka, mutaona kuti God accepts responsibility for the freedom he has given. Mwari was not directly responsible for Job's slavery. God was willing to accept the responsibility for the great freedom he has given his creation. Mutaona kuti buku la Job does not tie up all the loose ends, nor does it explain all the causes for suffering, but it is a testimony to one man, Job, and how he responded to his suffering. Suffering will remain with us as a mystery. God will reveal more to us later. Mutaona kuti munyori wantinofarira anorecorda 3 different times in her writings the same thought inotaura something that is very important when we worry about why we suffer. Mukaenda mubhuku rinonzi Ministry of Healing, page 479, inotiyo, God never leads his children otherwise than they would choose to be led, if they could see the end from the beginning and discern the glory of the purpose which they are fulfilling as co-workers with him. Parikunzi panapa mubhuku rinonzi Ministry of Healing, page 479. Kwai Mwari haafi akambotungamira vana vake nenzira yavaingasasarudza kutungamirwa nayo dei vaipfekedzwa maziso ekuona mavambo nemagumo emadecisions, mavambo nemagumo emadecisions kati ekuhwinya kwekuhwinya kuchava kwavo kana vakaona the purpose sei Mwari ari kuvatungamirira in a certain direction. Saka zviri kunzi zvinhu zvinowira vanakomana vava, especially those vakavanzarika upenyu hwavo muna Jesu. Kuri kunzi zvinhu zvinotiwira dei taipfekedzwa magogorosi kuti maglazi omweya kuona zvekutanga nekuguma, kwai taigona kungosarudza the very same things that the Lord has allowed us to pass through. Saka in other words, statement iyi zvairi kutaura, regai ndikuisei nemamanzwi, iri kuti izvo kana murume wako akafa nhasi, iri kuti kana Mwari aikutsanangurira zviri nhasi nezviri kokupedzisira neglori iri kokupedzisira, okutisarudza zvawaida, waisarudza the same decision yokuti afe nhasi. Kunyange uri kuchema kuti Mwari mandirasirei, but statement iri kuti some of the things zvinotiwira Mwari watendera, taita the same choice kana taizarurwa meso kuti tione kutanga kusvika kumagumo, uye zvino kuti zvakatinakirei mukati meupenyu hwedu. Statement iyo mukaenda kuna Prophets and Kings, page 578, inoripita zvakare ichitiyo, he never leads them otherwise than they would choose to be led, if they could see the end from the beginning and discern the glory of the purpose that they are fulfilling. Kuri kunzi Mwari haatitungamiri nedirection yatisingadi. Kwaino tutitungamira nedirection yataitosarudzawo isu, kana taingazarurirwa kuti tione kuti nemhaka yezviri kuitika izvi zvakatinakira paramangwana kuti mbiri yaMwari igokudzwa, kwainesuwo taifanira kuti taingonoita the same decision. In other words, what this statement is saying, iri kuti the things that befall us nekuda kweukama hwedu naMwari, effectively it is our choice. Nokuti kana mafacts ose akaiswa patebhuro topiwa the omniscient power of God, we were going to make the same decision that God is making in your lives. This statement, as I read it, it struck me so powerful that most of the things that come into the right perspective. God never leads his children otherwise than they would choose to be led, if they could see the end from the beginning and discern the glory of the purpose which they are fulfilling as co-workers with him.
The Desire of Ages, page 224. Saka mtana statement inobuda in those 3 books. Page 479, Ministry of Healing. Page 578, Prophets and Kings. Page 224, The Desire of Ages. So in other words, when these set things are happening in the rhythms of our life, there is some purpose beyond your awareness, beyond your knowledge, beyond your imaginings, which is being fulfilled, which is working out to God, to God's good purpose. Saka mtona kuti panapa statement iri kuti, if I knew the end from the beginning, if I knew all that God knows, if I were omniscient, then I would have chosen the events that have occurred just as they did. Zvinotsvaka kuti tive nekutenda kuaccepta shoko rakakura zvakadai. We should surrender to the divine will. Saka Job anobva aona Mwari. He knows that God possesses infinite power. He knows that God is gracious, and he is assured that even though Job may suffer, he is still the child of the Almighty God, and he therefore repents, for his vision of God has enabled him to surrender to the divine will and to say that God is good all the time. Chapter 121, verse 1, the Bible says, I will lift up my eyes unto the hills, from whence cometh my help. Ndichasimudza meso angu kumakomo, ndo kunobva rubatsiro rwangu. Mapsalm 55, verse 22, cast thy burden upon the Lord, and he shall sustain thee. Psalm 34, verse 4, I sought the Lord, and he heard me, and he delivered me from all my fears. John 16, verse 33, in the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6, trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Psalm 34, verse 7, the angel of the Lord encampeth round about them that fear him. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti tinofanira kuvimba nokuzvivanzarika muna Jesu. Saka mtaona kuti these storms of life, they are necessary. Even the way they happen to us. If we were given an opportunity to choose, tapfekedzwa maziso emweya, tapfekedzwa umwari, kwanzi we're going to choose the very same decision that God did. As long as we are co-workers with God, God knows every rhythm of your life. And every rhythm of your life is for your good, is for your necessity. Why the storms of life are necessary? Why these storms of life are necessary? God will let the storms rage in our life. Like the refiner's fire, he will use these storms to develop Christ's character in areas where we need changing. This process will especially intensify as we approach Christ's return. Those ready to meet Jesus will have gone through the refining process, enabling Christ to be perfectly reflected in their character. Trials and difficulties are the means God uses to carry on his work of purification in our life. Look at the book on the Christ Object Lessons, page 69. Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in his church. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim them as his own. Saka mtaona mimi mkaenda kuna Mark chapter 4 verse 35 to 40. Tinoudzwa an example yenyaya yevadzidzi vaJesu vari pagungwa ndobva kwaita storm. Mukana pana Mark chapter 4 verse 35 to 40. On the same day when the evening had come, he said to them, let us cross over to the other side. Now when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was, and other little boats were also with him, and a great windstorm arose, and the waves beat into the boat so that it was already filling, but he was in the stern asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still.
and the wind ceased, and there was great calm. But he said to them, why are you so fearful? How is it that you have no faith? Mark 4, verse 35 to 40. But Jesu anoti, let us cross to the other side. To the other side. Zvikanzi vapinda muzvikepe, gungwa rakatanga kupopota. The storm started raging, tossing the sea, and the boats were almost drowning. Saka zvinonzi panapa, these disciples and Jesus were caught in a terrible storm in a small boat on the lake. Zvikanzi the disciples fought the storm. Vadzidzi vanotanga kugwisana nemafashamu akanga achiitika pagungwa vachida kuzama kuti chikepe chisanyure. But they failed to do it on their own. But Bible rinoti Jesu wakanga wadzira pakadzika akavata arimo muchikepe. Zvinonzi vakatanga kuchema kwaari in desperation. Zvikanzi, Rabbi, mudzidzisi, hamune hanya here tofa? Zvikanzi Jesu paanoapindura, his response was very significant. Nokuti anobva ati kwavari, why are you so fearful? How is it that you have no faith? This was the response that Jesus gave them. Seiko muchihla, hamuna kutenda here? Nemhaka yekuti in the first place iye Jesu ndiye akati, let us cross to the other side. So the disciples were supposed, vaifanira kubata fungwa yataugwa na Jesu. Jesu wati, let us cross to the other side. Jesu anakuti, let us sink and perish in the sea. He had told his disciples that they were going to cross to the other side. Whatever the challenges they were going to meet on the sea, they were supposed to go back to Jesus and said, you have promised, you have admonished us to cross to the other side. Help us cross to the other side. My brothers and sisters, whatever the storms that are raging in your life, the Lord has promised that we are crossing over from this life of sin into life of perfection. Soon and very soon the trumpet is going to sound and Jesus is going to come back again. Whatever the storms, the Bible says, let us cross over to the other side. We are in a journey, my brothers and sisters. Tiri mukati mehwendo hwatiri kufamba, hwendo hwekupedzwa kwechipa nyika ino. Mwari unoda kuti bring an end to sin and establish a kingdom in righteousness. And our duty is to hold on unto our Lord and Savior Jesus, because he has promised that I am going to prepare you a place. Kana ndakugadzirirai, ndichauya ndokutorai kuti pandiri nemiwo mugovapo. Dambudziko redu nderokuti we are myopic. Tinoona zviri padhuze sehuku yakandigwa rukwesa. Saka zvimatambudziko zvinotiwira pano pasi izvi zvinobva zvaita sokuti sheka nokutidzosera kumasure, nokuti we tend to lose the focus of the bigger picture. Where are we coming from and where are we going? We are coming from Eden and we are going to Eden. Hama dzinodikanwa, the great peace of Jesus. Zvinonzi Jesu vamumutsa ndo paanotaura mashoko achita calm the storm. Mukaringa book rinonzi Desire of Ages, page 336. Page 336. Munyori wandofarira chitiyo. When Jesus was awakened to meet the storm, he was in perfect peace. There was no trace of fear in word or look, for no fear was in his heart. But he rested not in the possession of almighty power. It was not as the master of earth and sea and sky that he reposed in quiet. That power he had laid down. And he says, I can of my own self do nothing. John 5 verse 30. He trusted in the Father's mighty. It was in faith in God's love and care that Jesus rested. And the power of that word which stilled the storm was the power of God. Kwanzi Jesu paanomutswa wakanga wakadekara chose. Kwaine mhaka yei. Kwanza he was in perfect peace. Kwate nokuti iye waiva mambo madzimambo. Kwanzi simba iro rakanga arita lay aside. Ndosaka pana John 5 verse 30 achiti, I can of my own self do nothing. But you know, he trusted in the Father's mighty. Wakavimba nesimba rababa vake. It was in faith
faith in God's love and care that Jesus rested. Saka, that power, the power of that word which stilled the storm was the power of God the Father. Ndo simbara imbana. Amazinodi kama tinovimba nani isu nasi. Tinovimba nani? As Jesus rested by faith in the Father's care, so we are to rest in the care of our Savior. If the disciples had trusted in him, they would have been kept in peace. Kwanzi Jesu wakavimba nesimba rababa wake. Nyangwe nesuo nasi tikavimba nesimba remudzikinuru wedu. We should trust in the power of the Savior. When we meet life's rhythms and the storms of life are raging, we should repose. We should recline in the power and assurance of our Savior. The promises that Jesus has promised, I will be with you till the end. Saka madzidzi vaJesu pavanova in this terrible storm in a small boat on the lake, they fought the storm. They tried to keep the boat afloat, but they could not do it on their own. Only when Christ stilled the storms, ndo pakakwanisa kuyambuka chikepe. My brothers and sisters, mukati mezwara nasi, I don't know the rhythm currently obtaining in your life, but I want to let you know that in this world we will face tribulations and disappointments. There will be challenges to the regular rhythm of life. The question is not will they come. Yes, they will, but the question is how will you respond? How will you and I respond to these challenges, these unwanted, unexpected circumstances? We need to remain faithful and loyal to our commitment to follow Christ. Do not permit sickness to discourage you. Do not allow the death of loved ones to destroy your faith in God. Regardless of the circumstances in which the person died, even the economic and the financial problems, they should not limit our loyalty to God. We should remain faithful like Job, like Joshua. We should say, as for me and my house, we will serve the Lord. Uramba, to be faithful. I want to pray a special prayer with someone today who has faced these rhythms of life. The storms of life are raging on in your life. But toda kuti satana mata ndikuudzei nyaya yakaitika rimwe gore, nyaya yakaitika. Ndofunga kuti mese munenya kuziva the American hotel chain inonzi Holiday Inn, amongoti Holiday Inn iyo. Nyaya yekutanga matangiro akata Holiday Inn ndo ndoda kuti ndikuzivise. Munoziva here kuti Holiday Inn yakatanga sei? Yakatanga neumwe murume akadzingwa basa. Adzingwa basa, muri yake yakashika pakuomekwa. Saka for him to provide for his family, zvinonzi he rented rooms in his homes for visitors. Zvikanzi akaenda pamba pake, aenda pamba pake, ndobva atendera nemhuri yake zvikanzi idzo 3 rooms idzi. Kana kune vaenzi nevanotsvaka pokugara, tichange tichivapa vachigara imomo, tovapa bed vovata, makuseni tongovabikira ka breakfast, vodlawo breakfast, vobva vaenda kwavanoenda. Saka zvinonzi izvoni murume uyu apindwa nepfungwa iyoyo, akatanga kuita seizvozvo. Saka aiti izvoni maneroga kanosvika vaya vanenge vari stranded voti ndine marooms kumba kwangu, voenda vondobhadhara uchimai chavanobhadhara chokuti vavate mumarumu muya, makuseni obva avapa breakfast. Ndo pakatanga yamunoti bed and breakfast. Saka mtaona kuti panapa mukatasa Holiday Inn nhasi, it's now famous everywhere as the innkeeper of the world. Saka mtaona kuti the founder of Holiday Inn akatanga achiadzingwa basa, ndo paakatanga ngoti vanhu vavate mumarooms make makuseni obva avapa breakfast yamakuti mimi bed and breakfast. But vanonyora vanotiyo murume uyu rimwe zuva akatiyo, I am still looking for the man who fired me, so I can thank him. Saka murume, the founder of Holiday Inn, business razokura atanga this hotel chain, anonzi anotaura mashoko kuti, I'm still looking for the man who fired me, so that I can thank him. My brothers, I don't know your situation. I don't know the rhythms of life that you have experienced. Handizivi mafashamu nehondo dziri kufachukira mukati meupenyu hwako. Wofunga pakubvunza kuti Mwari wandirasa.
worega kusvika pakudavidzira kuti God is good all the time. But this man dzakati dzamumukirawo hondo akadzingwa basa akatanga the bed and breakfast concept. Anosvika pakuti I'm still looking for the man who fired me so that I can thank him. Ndiri kuti nini? Pane hama wakakura uri nherera iwe. Wakura uri nherera vakasakuendesa kuchikoro. Wakakura iwe uri nherera vakakuitira zvinorwadza. But ndiri kuti you should rise above the storms of your life. You should rise above these rhythms of life, the wanted and unwanted. To the extent yekukunda nokuti mwarani nganewe. Ugosvikawo pakuita mubvunzo umwe chete. Wokuti I'm still looking for the man who fired me so that I can thank him. Ndiri kutsvaga vatete vakandibata rafu mukati moupenyu. Ndoda kuvatenda nokuti those hardships, they have taught me to rely on the Lord. Those hardships have taught me to depend more on Jesus. Those storms have taught me to trust the Lord more and more. Kana tashikana kuhama zinodikanwa, we have learned the lessons of life. Tadzidza zvidzidzo zveupenyu zvokuziva kuti patinosangana the storms of life, as our boats are being tossed to and fro on the sea, we should remember that we are learning the lessons of trusting Jesus more and more. When you are divorced, when your husband dies, when your wife dies, when your children perish, we are learning to trust more and more on Jesus, holding on unto our Master as he pilot us home. And we should also say, I am still looking for that man who has caused trouble in my life so that I can thank him. Kana uri munamato wako chiri chishuwo chako kuti so help me God, that I may learn to trust you more and more, more and more as we await your soon coming. Takamirira kuuya kwenyu pamunotsemura gore kuhotera wakaita kuda kwenyu. We want to continue trusting more and more, holding on unto our Master and Lord and Savior Jesus Christ. Kana uri munamato wako, my brothers and sisters, wherever you are, not mwari ndibetserei. Ndona kuramba ndakabatira pamupendero nguo yenyu, to continue trusting you more and more as we wait for the soon coming Savior to come and redeem us from the scourge of sin. Kana uri munamato wako, takunamata zvino ngatinamate. Baba vedu munoshamisa muri kumusoro kudenga. Ndoda kumuvongai mukati mezuva ranhasi nemukana wamatipa wokunzwa zvimwe zvaJesu. The storms and the rhythms of our lives, the ups and downs dzatinosangana nadzo Mwari, nduru nezvinovava nezvinogwadza, ugwere, kurasikirwa, kufirwa nokushaya kwatinosangana nako. We are learning the first lessons of life. Tiri kunamata mukati mezuva rino Mwari, kuna baba, kuna mai, mukomana, musikana, chembere nambuya vanosumudza maoko avo chaMwari. As we learn these lessons of life, we want to continue trusting you more and more. Tibetserei Mwari, tisazungunuswe nowakaipa, tisakasire tarasa kutenda nokuda kwematambudziko atinosangana nawo in the rhythms of life. But we want to thank you, Lord, for this special message of the day, that all these things zvinotiwira hazvina kutanga kwatiri, asi kunyange kana zvatiwira zvinofanira kutiswededza pedo nemupendero wenguo dzenyu, zvinofanira kutiswededza pedo nemuchinjiko wenyu. Toda kutendai Mwari nokuti matirwira, matisumudza, matisvinudza meso kuti tione, so that we may continue to make proper choices as we wait for the soon coming Savior. In Jesus' name we pray. Amen.